what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo alwaga imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo alwaga imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi vandrezi. Tiripo nematambudziko amudhara. Handitika. Kuna mushakabvu muri chii? Ndidangwerawo. Ndiraina wacho waigara vachitaura. Ndine raina marimo. Ndakaberekwa 1973. Gore ravakaenda kuhondo namai vangu. Vakandibereka. Vachisvika vanotivo vakaenda through Botswana. Hanzvadzi yangu ichizonoberekwa muna Zambia. Baba vachinzi mai vakutora kwa mai vanoti baba vakasungwa. Vasungwa ndobva mai vaproceda kuenda kuMozambique. Vainisu tiri 2. Mwari kumusana ndichifamba. Vanoti amai zvandiri kutora mai ndo vakandiudza. Mai vanoti taenda kuMozambique, takurosa Zambezi River. Vakaenda nesu kuhondo. Hondo yese tanga tiri musango nawo. Vanoti takaenda zvandongori remember ndasvinini vanhu vaingofa takaona vanhu vakafa. Vamwe vaiswa makomba. That time kwandiri zvaisaregister kuti tiri papi. Panonzi pai patasvika but takafamba. Kubva ipapo because hanzvadzi yangu yakaberekwa 1975. Ndo pavakazvarwa ipapo patakaenda kuMozambique. Saka kubva 1975 iyoyo kusvika 1980 taiva namai kuhondo. Hondo payakanzi yapera ndo patakakwanisa kuzodzoka. Tiri ikoko I remember tichitoita mateke anonzi matekenya. Pakati pasi pamusoro pemugumba apo. Takaita chironda izvozvo. I still remember zvichirwadza but ndaifamba. Nini ndaitagwa nemasoja. Ndaisagara naamai. Amai vaiti vakabereka uyu. Vobereka futi. Vomanya kufront. Saka ndaisa mazuva pamwe ndinambovaona. Ndaizovaona pamwe pakurara kana pakudya. Ndo pandaidya. Ndairimember taisadya maplates. Taitora mashizha tichisona mashizha ndo ataita kapu neplate. Unozakana uri mwana mudiki zvinogutsa zvangu zviro zviri normal. Zvokuti zvakandiomera kuti gamuplate pandakanga ndazodzoka. And kwakusina zvokuti mai, kwakusina zvokuti baba, kwaiva comrade. Everyone was comrade kwandiri. Ana comrade Chingsa. Ndo vaiti dzidzisa taiva kuSunday school yavo. Kana vyatotaura mazuva ano tiri kuchechi. Taiimba dzimbo dzechimurenga. Chitamba zveshuwa kongonya. Ndo raiva ndo yaiva entertainment yedu. Ndakaona zvakawanda. Ndina chamungambonudza kuti takatombosvika nekumwe kwatakaiswa mubako naamai. Amai vakatisiya vatisa mubako inini nakudzanai. Bako ravakatisa hatinamboona kana nyoka but painzi panotyisa patatita. Amai vakangosiya vatodza kuti ndiri kudzoka. Ndobva ndangogara naye. Nyika iyoyo nzvimbo iyoyo yatakasvika yaita kunge vanhu vanodya vanhu so. Handizivi kuti iriko here zveshuwa because mai ndakazodzoka vadzoka vakuti maizodyiwa because kwabikwa vanhu vachitaura masoja achiti akomana vamwe vedu vatokandwa mudhiramu
vatoita tosiya vanhu vatu vakapfunawa vakatosacrifice izvozvo life dzavo vabereki vevamwe vanhu. Zvese ndaizvinzwa nemasoja anga akandisa pamapfudzi vachitaura semwana ndakangwarisa zveshuva because ndaitotaura language iyoyo ndo yandaingoziva ndambonge ndakurira pane vamwe vana but nzvimbo iyo takadarika asi pane vakasara because pane ndaingoona madhirama achifumbuka hutsana uzati munhu chichaibikwa but takanzi kuti mupfuure mama vakazonditaurirawo vakati nzvimbo iyo yanga yakaipa vanhu vaidya vanhu. So zvinhu zvandakaona zvakawanda ndakazokwara kuhondo asi hana hangu kubhadharwa. Makakwara sei chichakaitika muzivo? Ndakamira ndakwara pagumbo handizivi kuti ndo takazonzwa kuti ndoraiva bara ndakangwera ngofambawo nepo but hatina pandakakwara ndikasonwa mastitches ndikafamba ndaifamba ndakatakurwa ndozvandongoziva hangu but kusvika ndipore. Tairara pazvikoro ngemaclassroom ndakutozvileta nawo nekuti ndakuziva kuti chikoro chendakaita sei but that time ndaingoti mumba matatorara ndikurara pasi kana mukanditi take cover ndozvandaigona kana munhu achirohwa achidzi prone position ndaitoziva kuti ari zvekureva kuti yakurohwa manjo ende kana munhu achirangwa taitonzi tangai kushaura dzipo totanga kutamba tichiri patiombera maoko but zvinhu zvataiita tiriko. Chimwe chandinga patakadzoka it was something else pandiri. Musati madzoka baba vakanga vasungwa. Do you remember vachidzoka muchisangana navo? Hatina kuzoona baba zvachose. Hatina. Baba vakangobudawo mujeri vachibva pavakazoreriswa vachidzoka kuno vakabva ngodzoka kuZimbabwe. Ende vaitofungwa tatofa vakanzi tabhombwa panyadzonya takafura nepo pachimoyo takafura nepo asi tairarama taipfuura tichingobva vaisara pachibhombwa patichingobva basi saka ndofunga newspaper dzakasvika kuti kunoita kwabhombwa kwavaifungwa tiri vakafungwa tafira ipapo ndokutaura kwavakasara takafungwa kuti makafira panyadzonya pachimoyo ndofunga ndokundandandandakafura saka vakatofunga takafa. It was a surprise to see us. Makasangana mudhara kuti tadzoka takauya netrain. I remember ndichitobvunza mai kuti chii chatakwira ichi chimota ichi sei siri road ndanazijaira chimarori chimabedford zvakatakura vanhu pamusango zvichiendesa kumaputo zvaizveni saka takanokwira maputo yakati kubeira kwatakakutorera train yaiuya kuZimbabwe ndobva taburuka train yedu parailways apo. Takapfeka mabheri bottom edu vane maside pockets tiine enda dzedu taiva nenda zveshuwa dzaitotiruma tichitodzidzwa tichitorova kudai teka but mai vedu manje vakangoti handei pasalon apo vakaona pakanzi salon vawaziva kuti munorukwa musoro saka tapinda meme ndonguva yanga iri mastretching combs aya ekupisa bvudzi aya saka mai vakapiswa ravo ndokurukwa ma100 lines aya vaita ma100 lines isusu vatagerwa muparavara yedu because takanga takatakura. Tabva ipapo kwanga kune mazupu kwanditi yanga ine cream nebrown so mabhasi Harare United okay ndokubva tanokwira bhasi. I remember ndichibvunza futi amai kuti chii chatakwira ichi hatidoni nacho here mama vachitoti vanogara vachingondiseka kuti awamboone dzungu ranga rakanyanya because chiputukezi ndo chandainzwisisa zvese zvandasingazwisisa saka nekuti comrade saka mubhazi imomo yaingova comrade chakati because mai vedu vaiva comrade kwatiri ndo ataisati amai. So takasvika pasi kuSt Mary's kuchitungwiza ndokwanga vasiya hama siso vaitengesa pavaifungwa kuti vaitengesa musika atakaona pane ground rebhora pasisina saka wangu wawo pane rima wawo usiku. I remember mai vakatanga kubvunza door to door kusvika tasvika pakazoti ndovaziva handei ndokurakidzai ndokuzoonana nemukoma wavo. Tiri ipapo pakaita mariro vachichema vachiita sei
ndobva zvazonzi namai takuenda kumba kuna baba venyu kumusha kwababa venyu ndo kwandoziva baba vangu handiri kuziva kuti vari kupa mumwe wakafira kuZambia damai vari kudaro saka tagezwawo tanga tavo but comrade yakandinetsa kubva pamuromo wese wandaiona kutotraumatizeka chaiko kwanga kuri kwokuti comrade ine ndaisaluta munhu wese nokuti mbuya mai vamai nababa vavo vatakaenda kusataya kwamudhara takanga tichikosaluta chakubuda akaita chembere chaiyo ndaisaluta because ndaiti chikakudhaya ndaona kuti ukasasaluta ukasamhoresa uchisaluta kana kuti comrade unorohwa prone position and mai vedu vaiti kana vachitirova vanotirova prone position saka takanga takatojaira kuti kana ndichirohwa handibate handiti sei ndinorohwa takangorara pasi so tasvika kuno kumusha takaya pano zvishuwa iko panapa ndopatakauya tikanasekuru nambuya vari pano baba vakanga vatoroora mumwe mudzimai vatone vana 2 tisati tasvika panapa remember takasvikira marondereka aiwa maronda takazviendera ndiso takaita sinditani ipapo ndingakanganise but baba I think they vanogona kuclarify kana one of the family members but what I remember is vakasvika takangosvika nevaigara marondera takazoenda kumba kwavo kumarondera futi takakuenda futi but bamai vangu vakabva vajoina army that 1980 iyoyo ndobva vangoti enda kutora vana vangu ndakunogara navo kupi kuchitungwiza twakazotenga imba asi mai vaigara kubaraki isusu tichigara tichichengetwa nemasisters avo kuimba yavakanga vatenga baba vachigara kuno kumarondera vakazofa mai Sergeant Major kuArmy mai vangu vainzi Rudo Tangelo Neropa Junior Masunda ndoraiva zita ravo vaisenza patogupeti ndopa vaisenzera vakamusenzera kukgs kakanyanya mama vangu vaiva shamwari yamai Mujuru ndokuti taiva navo kuhondo vana mai Mujuru ropira taiva iroro ndo saka ndo vaiva shamwari dzavo nana Matanga ava ndikuvarememba nokuti tadzoka taendo kwatainyanya kuenda mai vachitamba navo vachimasitanda chandiri kuyeuka iwayo Mamatanga ndaivazanza kuti renki yavo I don't know but what I know is that then yaivo mai Mujuru then namujuru wacho iri suicide dataiva iroro ranga rina natongogara ndozvandoziva because ndo vanhu vandaiona vachingoimba maso mangu zvaiva zviri familiar but otherwise tadzoka kuno kulife yedu yangu inini yakandiomera pandakanga ndakuda kutanga chikoro ndiswe muchikoro because chikoro manje kuti ndikwanise kufita muchikoro chekuno kuti akanga ndakudzidza uko chekuMozambique yangu wamadhodhodho ikoko but ndakamboiswa kumusha kwaamai kuti ndikwanise kugwana shona ndikwanise kudedza kuti munhu wese haasi comrade because vaitoziva kuti handikwanise kugara ndisingati comrade saka ndakabrainwashwa again kuti vandirovedzera grade 1 iyoyo ndikamusha ndaiti comrade nyange teacher nyange mwana nyange mwo so ndakaita grade 1 kairi ndokudzoka futi ndokuita grade 1 kwaHarare kuti ndakugonawo kuziva kuti no but ndokukura ndozvandingataure zvizhinji then baba taifambidzana nababa then pavakanga vakurwara baba apa vakanga vachikuti ndabviswa zino ndazopa foni taitaura pafoni nababa vachingoti zino rangu rikundirwadza zinorirwadza but ending yavo pavazoita mazuva vekupedzisira tanga tava navo kuparire nyatwa it was not okay but he was a very strong and brave man. Even my mother I think kubata futi kwavakanga vaita so vari vairi kuti vagarisane mumba 1 handifungoti pane chaibuda because mai vangu vaitoita kunge murume one time I used to say my mom vanofanira kunge vari murume sama because
vakanga patakasvika kumusha kwavo mai vangu kwanga kusina kana imba yazve vanga vari vana vasikana chete mbama wari 7 saka she was the boy. Vakasvikotenga mombe vakasvikoshanda vakaimba musha ukadzokera pakare saka ndo vaitonzi mwana komana kwavo. So handisi kana pane zvimwe zvavatitaura. Amai ovheti baba ovheti iwewe ndokufambawo munzira dzemaovheti tingati zvakakubuilda kuve munhu akaita sei even musociety so that mumwe munhu anogona kunge achiona program pazvaratidza kuti ndosaka vanhu vanonditi am very ndine zvivindi ndo zvavanogara vachingonditaura kuti chivindi chenyu act like murume but anindozviti ndoona fange ndisiri I don't know but vanhu vanoti the way amunoita zvinhu ita pachirume but zvakanditraumatize hondo yakanditraumatize kutaura chokwadi because I saw dead people vachiiswa mumamasi zvimwe zvazvokuiswa magomba zvezvia because pane patainzi padhurwa pasara pachibhombo atabva taizodzoka vanhu vachinhongwa vachikandwa mumakomba ndichiona izvozvozvo handaiziva kuti papi but zvaiitika ndichiona saka yakanditraumatize zvakanyanya zvekuti at one time ndaitaura nabhosi wangu ndikati ndoda kuita petition yevana vese vakanga vari kuhondo timboita gurupu iroro timbonoona president tivati isusu hatina chatakawanawo vana vakanga vari ikoko though vanabereki vedu vakapuhwa something pavakadzoka but isusu wacho lifestyle dzedu vamwe wacho havakwanisi kana kuita anything pfungwa dzavo zviri mumind zvinhu zvandiri kutaura saka ndaitoti daitaonawo vatibatsira etisi vanhu vakwanisa kungosumudzwawo tumaprojects vanongonzi ndakazopuhwa kana kuti moziva time yakapuhwa vanhu ma$50,000 ma$50,000 handitika saka something like that tikachipuhwawo isusu tushoma munhu wese angotiwo ndakawanawo something because takamhanya zvichiwa musango takamhanya sevana wese akanga ari kuhondo mwana ari mwana akawana ndisati tichivangana ati kana takawanda kana ndisi ndega nehanzvadzi yangu haini ndakamhanya inini ndoda kutombohwa kana 50,000 yacho ndoida nditengewo macabbage nditengera mombe idzodzi kana kuti asei. I know my father gave me a farm yavakanga vapuhwa vachibva kuhondo vachizowana patakaita mai hondo yeminda yaya but kwandiri it's not enough because zvatakasangana nazvo hamusati mambodyira mushizha imimi muchisona shizha supu isingarasiki uchinwa uchidya matemba ayaya asina kana salt wataidya sadza zvinhu zvabhinzi zvese zvataidya chisi chikafu chese handimbochikanganwa kana ndogara ndichitaurira vana vangu kuti that life hondo ikauya ina I don't like hondo handifarire zvachose because unozvosara zviri mupfungwa and that's why muchiona ana baba vedu vamwe vacho I understand them kuti vamwe vacho vakatokuvara kana nyongo mukamuona physically but ziyai kuti munhu iye pamwe hatorara anogona kunge achivhumuka ndikutaurira kuti zvakanditorera 2 years kuti kuregera kuti comrade ndichitya kurohwa prone position so ndo zvandingatotaura hangu paipa kuti hondo kuti character yangu yakagadzirwa kwezi handityi I know kuti your father is a hero tisingataure even zvekuhondo tisingataure anything but just being your dad is a hero and tichizoenda kupolitics you know how it is kuti kune ma-levels nekuti ma-status emahero anopiwa vanhu vakasiyana siyana from vamwe anganzi provincial, mumwe liberator, mumwe district, mumwe national hero. What status would your father wants to give? Do you want your father to be confirmed? Baba vangu dai vakaitira zvavakaita zvese dai vakaitira province yavo Marsh East or Madikare zvidai ndaingoti
provincial but pavakaita hondo yeminda ichitanga kwasvosve kana ini ndakatombowadedza kuva kwangu vakatombowanda kubva kwangu uruoko kuzimuri saka ndakuvatyira but ndakazoona nyika yese yadaira vanhu vakutora minda saka I think vakaitira nyika yose izvozvozvo zvokuti havana kutya kuti ndichafa nemhuri yangu inosara isina chii but he was a hero and I think vanofanira kuendawo havo because vakanga vari uchitaura ini ndandiri mudiki but vanhu vandikutaura ndanga ndiinavo vese vatanga tiinavo vakaitwa manational heroes so ivo vanotadza nekuita kana vakana chitepo wanani vese vakanga vachishanda famba navo handioni chavasina kuita kuno munyika because pahondo yeminda ipapo vakaita baba vangu vaisadya baba vangu vaitaura kuti go for it chauri kuda saka nyangwe tiri vasikana nevakomana ini nditoremembara tractor chaivo baba vangu kudriver vaikukusira kuti ita because zvavanoita vaingoti tita as equal vaitita munhu wese as equal vaitotaura vachiti vanhu kwagara uri muvanhu ndochete zvawatogona zvese zvaunoda kuachivha zvese zvinowanika but kuti nditi vanongogumira paprovinsi chawo apa vanenge vangoita havo ndokuma nezvimwe zvavanenge vachizotarisa kana pamwe kwazarisa kuyozeka kwacho kwatinoziva vanenge vashayirwa nzvimbo yekuiswa but he will always be a national hero kwandiri because hakuna munhu asina kuwana munda wake hakuna munhu asina kuita chivindi ichocho chake with the push yakabva from him. Thank you very much. Takaita problem kuti mudzimai manje kuti nichamoti Sara akati no makambotiza futi amai nini papa mukomu muningina wako yakatiza meni saka uda kunditiza futi apa tindika mwana kari less than 6 months akati no maybe kufamba nekamwana yaka it's a very good thing zvakati anokwanisa ndokwanisa ku deceive vanhu zvakasiyana siyana zvisho ndo zvakasiyana tova tabva kuno kune nechitima kusvika Mburuwayo tabva Mburuwayo machoni imi wataskorera Mburuwayo machoni imi mangwana achoni ndobva tasimuka tatande kuPlum Tree saka tiri murori yekuenda kuPlum Tree pane kamwoka wamwana wengo vari mwana muri kuenda kupimi isa hapana anotaura chiNdebele hatikwanisi kutakura kuti kalanga chacho hachichizivi zvino vachibva vangokwenyana vega vanhu ava vanofunga pamwe vanenge vari kuenda kuri kubvendamo kuya kwari kucrossa border shiwawo takasvikawo paPlum Tree zuva radoka tikaona it was our first time kuona masoja chichi matracks emasoja emapurisa pane a lot of activity kunge chiitika ipapo zuva radoka zvikanzi tobvunza tofamba sei zvikanzi imika chingoramba chikwira benemu rambai nerodhe ndo bhodha racho neruri imunozongoonawo zvamunenge maita mupesa no sure takafamba tiri vatatu nekamwana tiri kuenda kwasiri kuziva ba ndobva taona saka vanhu vekuZimbabwe vaingocrossa vachienda uku vekugo kuBotswana isi havana vanhu vari muborderline saka isi vatacrossa vatapinda taenda kwatoko saka tasvika pane kamwe kamusha zvikanzi muri kufamba sei tovataura nyaya dzedu so vakabva vanoti no vanhu vari kuda kuyambuka ndopatakadzine murume wacho no chimira imi chiregerai chigarai panapa after takasvika musi wechitatu so musi wechishanu ndiri kuenda ine kuFrancistown ndoziva ndine motikari panapa ndovandazokukwidzai saka mugarai pano saka tagara payapayapa kaine kapfuti kake keshiri tondawo ini semunhu aiziva kubatira baba vangu akanitengerawo pfuti yeshiri ndakutopfurira payapaya njiva dzese shiri havakutodya payapayapa chishanu chasvika ndobva tapinda mupickup yake pataenda kuFrancistown tapinda muFrancistown tivatatu nemwana ndobva taona kuti hapanapa hatina imwe zvatingataura panapa chikara uyu ari kuno but kwekusi kwati maselfoni handiyakwanisa nhamba pekipasa nhamba dzetelefoni saka the best way andingangoita panapa nekuti
kutienda kumapurisa takubva taenda straight kuenda police station. Tasvika mupolice station tikati tabva kuZimbabwe. Tabva kuZimbabwe tiri kuda kuti tione tina representative wedu wezanu anochigara toda tione saka achimbomira votaura pano mapurisa papa kanzi ngavamire pano tichamudedza apa problem yange iripo kuti nguva yacho niyo kune masedhi anga awandisisa maningi muBotswana Francistown. Vakange vakuona kuti uri muZimbabwe vaibva kusunga kubva kubata ubva kudzosera kuno kana kuitwa anything zvinenge zvaitwa. Saka tiketi nekadanger iwo tati gare papa tobva tazoona chikaro yasvika ndimizivi ndimukomedi mari ati handini abvere kuti maita zvakanaka totaura papa zvakanzi right nyaya iri panapa ndekuti ini ndakugadzira mapepa enyu kuti munge muchienda muende kuZambia. That was 1972 kupera kwake manje. Kupera kwa 72 vamwe wangu wana kuningina wangu vaenda kukutanga kwa 72 avaenda azvizvi. Saka zvaita saizvizvo. Remember kwatanga kwaenda Abel aenda kwabva kwazoenda futi ainzi Arthur futi atera mashure make indawo chitatu ndine kuti Arthur ndinda sanda mutumi ndinda zomutumira manje. Mamuri group ende ndina muri group ndoona ukuta muningina wangu aenda zvakare. Saka teta sema zvikanzi auya kuno atotona tatenda tasvika pajeri taiswa muchitokisi ndaiswa mangu mega muchitokisi vadzimai yangu nemwana vaiswa muchitokisi kuti zvisaonana patiri zvakanaka kuti zvauya sei why taiswa muchitokisi isi zvike zviri kuenda kuti security ka tiketi tisina kungwara zvokuti ngabva tasvika point kuziva kuti zvakureva zvakati mwatotapare takati hauchaziva nokuti kana vaswa muchitokisi ka iwo handiwo uchatonga havari kutonga wewe dha pamwe nyakubva muchitokisi muchidzokera kumusha. No vamarimo makadizvi tiripo tinoti nematambudziko amudhara handiti ka ndoda kuti munditsanangurire kuti wandiri kutaura naye kumhuri kwamarimo nemushakabvu ukama hwenyu hwakamira sei? Nditi wakudza naye ndosaradiwa nakuwangu siri pachitupa ndedzirorens saka baba wangu anga ari munhu kuti anga ari munhu kuti ndiri mwana wawo zvokudaro zvokuti tasikasiyane taitsvagana yembe kwadzese semandazitawo mhuri yangu nevachigarawo ndichivafambira. Andasendi kuti makazvarwa kuZambia? Ichokwadi ndakazvarwa ndi75 kuZambia. Ngwewo ndo baba wangu anga ari kuhondo nguva iyoyo saka ndakakwanisa kurarama ndikazosvika neMozambique tikabuda ndikazouya kuno kumusha 1980. Handiti saka baba vachikutaurirai pamakazvarwa vaiti upenyu hwako semwana uchiyamwa hwanga hwakamira sei muri muZambia neMozambique? Okay, baba wangu anga ari munhu anga ari tough one aisada kuti aisatenderera aikudza chokwadi kuti right mwanangu ka izvinhu zvakanga zvakaoma kubva kukutanga saka unofana kuwa tough love yanga tough love ndakapiwa saka vaida munhu anoda kuita chinhu nenguva ende upenyu unoenda kupaigara chitsanangura upenyu hwakanaka kwadzisa ende taive tiri vana vakuti tikandasvika pavataiteerera zvanyaya dzavo nokuti wakasateerera maipesa manedzana saka taitoteerera zvavaitotaurira nevanavanyu. Saka kuti vaitombona nguva yekuti regai ndimbokugara ine pasi ndikutaurire nyaya dzekuhondo? Chokwadi vaitaura zvese ndemakuti airinzi kuhondo kwaimwe tsoko ndakaiziva tsoko ina ndiri mudiki angu ndakaiziva yainzi shamiso something like shamiso atsoko saka taitozivawo kuti tanga tiri kune imwe nzvimbo ende nokukura unenge usingazivi kuti aizobvunza kuti baba pepa kwakamira sei wokutsanangurira kuti ainge ari nguva yakadai taiita zvakati ende maigara pabhesi muchidai so saka zvinhu zvanga zvaitozotifadzawo kuti munguva taiti kana tashaya nguva zvekuita toenda nababa kuti baba ko titsanangureko zvakambofamba sei paipai titsanangura zvese vaiti vaitsanangura hondo yese
saka zvinhu zvokuti hatina kumbofa takabuda munyaya dzehondo taitoziva kuti baba vedu vari kuti tichava nemunhu achatiudza nyaya dzehondo saka taidzokera back kuna baba togara pasi totaura handiti hanzi shamiso yaita sei shamiso kanga rikatsoko kanga ripo kaisungwa necheni so kanga kasungwa necheni saka tisu sevana ndipa taitambira tumakiwa saka taiti kana tashaya zvekuita tenda nashamiso totamba nashamiso tozodaidzwawo chikafu tenda kuchikafu tidzokera nashamiso saka kaive katsoka itifadzawo kuti varero nguva yacho handiti baba vanoti kakauya sei kuti kazopedzera kakuchengetwa pakemi shamiso yakabarwa nemakomureds aitera chikafu saka akazobarwa nemakomureds ndobva aswa padhuze nesu saka aipiwa chikafuwo ende haana kuda kuenda kure nesu saka takanga tichigara naye vana vadiki taitonakidzwa naye yani kuti vanhu vachiita zvavaitawo isi chinakidzwa nashamiso saka vakangotipa kamuka kuti kadai inga ichinzi upenyu unosvika muka ichasvikawo panguva yatiri pamwe dai tinayo tichitotaura karugara samwe but kakazosarawo kwatanga tiriwo isi tichitawo zvatinoitawo handiti ngatiti baba vako vapenyu pazara nhasi but unfortunate vari mumochari une here chimwe chaunoti ndakagara navo baba ndaida kuzovaudza ndokubva vaenda usina kuvaudza semwana baba vakarwara vakapinda muchipatara ndainovaona mazuva ese ndokubva ndazoti no mukuona imomo ndipanakataka kuona rudo kukosha kune munhu kana asvika panguva yekurwara ndakati dai baba vangu apona tagara pasi tataura upenyu chinodiwa muupenyu munyika chiri kurarama baba vangu ndaida kuvataura kuti ndiri mwana wenyu ende ndinokwanisa kukuchengetai zvisingapere but hatizokwanisa kusvika kunosingapere but tichichengetana tinokudanana ndiro ndaida rudo rwababa vangu baba vangu vanga asina hasha pandiri mwamikana pena rwana baba vangu handitozive shamo kuti norwadza sei kuti achiona baba asi munhu aive nerudo ende munhu aitaura saka waifanira kuteera zvaaitaura then mowirirana ndo zvinhu zvanga zvakanaka kwaari saka zvinowanikwa kuti munhu anoshaya but taitarisira kuti dai tanga tinawo tichitaura nyaya tichiwirirana tichifambidzana handitika ndatenda zita ndiani zve nditwa kudzanai marimu kana kuti Lawrence Marimu thank you kudzanai ndakapiwa nababa ndivyo ravaida ende handinambona ndambozwa musika vacho vakataura kuti kudzi vaiti kudzanai nekuti vaisada shortcut president handitika ndatenda handi kufamily pese pamafamba apa mudzimai akanga aringoripo pamuri right tasvika ikokoko tabva ikokoko zvakatsika isusu taenda kuhondo tikaenda nemudzimai vatitafuta vatanta mwana futi mukomana vanota mwana mumwe chete futi tiri kurusaka zvakarambwa nabadza nanhare kuti mimungutita zvenyu aiwa ine yangu ndakaendabva kuti ndakaroora mukadzi kapa ndizvozvo asi matina time yesex avana nhare kavari kuti zvazvifo muzive hazviti kuti mesi mende front ndizvozvo ndida kuti pamusoro panzwisei papa kunzi nyika yanzi izvo kana ukaenda kunyaya nhasi nyaya zvakaita kuti kuri kurwa hondo iri kutopisa there must be an administration somewhere kunotione umwe ka ari kutogara pasi achironga so kuti achironga kuti iwe enda akanzwa kunzi vanhu vafa wanzi tumira mwakoma kuti achitora kuti 1 2 3 4 ende iye asingaendei nekuti eplan pogwezeta mumda kutotsvaka zvombo nguva nenguva vanhu ivavo ikuenoti actually dismiss them nekuti you cannot run that war mesi mukaenda kuhonda zviti saka rusaka dareka reke nokuti kune tinoreva kuti section yepolitical inenge ichita political hakusi kuti wese wamurwa naye kuti ndipolitician iye wamurwa naye futiuka vanhu futi vanotone maadministration kune Harare kuHQ yakazvigarira pasi iri kuronga iri kuswera ichibata kuti enda but tinoreva kuti izvo zvoke zviri necessary kuti vanhu dare nenge tipuwe base kurusaka yekuti how to run tirane hondo chiti kurusaka asi ndobva mavara iro aiwa hatina kuvarairwa tisiba but leadership inokwanisa kuita mistakes anokwanisa kuitika ikoko iye zvinhu zvaina handingatiba it was handingati kuvakondia but it was a mistake wazvonzi kuti zvuka panzi pokuti umuko uchiziva kuti kune vakomana vari kufamba ruku I must be serious unotorarako kuti wanwa wawako kuti haine
ameno zvake mudzimi yake yamurasa mudzimi yake zvakunzi mudzimi yake yamurasa asi zvinoitika zviri necessary zvaizvo kuti munge muchiita izvozvo pave nevanhu vakafanaiwa pagoita vamwe vanofanira kugara mumabhenzi vachinorara mahotera nokuti mahotera imo ndo munosaka nevanhu vanoda kupa zvombo munosaka nevanhu vanoda kupa zvokuti vanhu vengi vakoko vapfeke remember kunenge kusingana rimwe kuda chikafu ende chikafu chine vanhu vanofamba vanenge vasina kupfeka uniform bayo vakutaura kuti vatipewo chikafu tine vari wedu vari kuno izvo zvinofa zviri zviriko kwamarimo muri chivanzvadzi kwamarimo ndiri mwana wagede namonika monika vakaita vana vavo 11 mudhara Wilfred ndo wangu ari first born ini ndiri number 8 pakusvarwa ndiri musikana wechi2 okay kumashure kwangu kune vasikana 2 ari pamberi ndiani anonzani pamberi ndi Jane handitika muchikura mukoma Wilfred first born angari munhu akaita sei ndichikura sefamily yangu yakakura kudaro vakanga vari vakuru kwatiri zvokuti taitotya kuti mabig brothers aya kutaure nawo zvakanyanya asi nekukura kwatazoitawo isusu after hondo tambotiwo kure kurei pfungwa dzati kurei takatanga kuita close takukwanisa kutaura nawo tichitaura kuti izvo patazoitawo close nawo tichidzidzwa kuti munhu akaita sei tinokwanisa kutaura nawo munhu anga ari very open ndikati mufamily ranga riri gamba redu kunyanya isu vanasikana nekuti vakatipa confidence kuti tiite zvatiri nhasi pamusana pemudhara iyi vakatipa kuti tinge tichiziva marights edu even mukuroorwa chaizvo vakatipa kuti tinge tichiziva marights edu munhu uyo anga asikaite kuchidzosa kumashure kana kuda kutaura chokwadi pangava parufu chaizvo kutaura chokwadi ndo kana pakanzi paita problem mufamily kana nevanhu vekunze kwefamily kune mamwe maproblem ekuti taizotizvo aya akuda mudhara Wilfred aya toti taiziva kuti vanosikuapedza ndo munhu ndo zvavanga vari saka ndo kurasikirwa kwataita nemunhu iye muchikura ndinoziva kuti kwamarimo vakomana vatatu vakaenda kuhondo nyaya dzaitaurwa mumba muchinyatsoziva kuti ndo zvakaitika ndinoziva kuti nguva idzi dzanga singatauriki steriki imimi muri kumba dzaimbotaurwa here nyaya dzekunzi ana Wilfred nevamwe ava havapo vakaenda kuhondo if I'm not wrong 1973 time iyo ndanga ndiri mugrade 3 asi as time goes on makore achienda kudaro 74 75 ndakanga ndichitoziva kuti hanzvadzi dzangu dzakaenda kuhondo zvokuti pakati pangu namudhara Wilfred ndiri number 8 iyo number 1 pane vakomana pane musikana we number 3 poya vakomana pozouya inini saka nguva yemasoja iyaya vazhinji masoja vakanga vachitoziva kuti vana vaipamba apo vakaenda kuhondo vari 3 saka ndiri kuchikoro chikoro chedu chiri padhuze apo primary ndaitouya ndichitorwa imomo ndichiroverwa nyaya iyoyo hanzvadzi dzako dzinombouya kumba here ndoti handizvizive dzinouya kumba here ndiri kuno kuchikoro but kana ndikavaona handichavasive nokuti vakaenda ndiri mwana mudiki saka waitoroverwa nyaya iyoyo kana kutorwa kuendwa newe kukembi ndoziva one day ndakambonorara ndiri kukembi kudirwo ruku ndikazodzoka the 3rd day saka paSt Martins apa chikoro pandaenda kuchikoro apa ndaitomboya ndichitorwa kanenge kairi kana katatu kese uchimbonorohwa uri pazvitomba wozodzoserwa muklasi saka ndakakura ndichiziva kuti ndine hanzvadzi dzakaenda kuhondo pavakadzoka 1980 makanga muri kupi ende makasangana sei vakadzoka 1980 vatanzwa kuti makomrades adzoka zvakazoitika zvekuti 1979 hondo yenyatsotsviriridza kuno kudunhu redu riri kuno kwe ana baba namai vakambondiendesa kumarundera ndobva ndazoenda kwaMurewa kumusha kwaamai kwakava kuchiri kugarika sevanhu vakanga vaina hanzvadzi dzakaenda takati tiri pataketi
1980 iyo 1979 iyo yakunopera ndakaona basa rehouse girl Marare. Ndobva ndanoita house girl. Kune vanhu vokwamushwa. Ndakatoona umwe comrade mushwa chuya pano nesuru. Okay. Saka ndobva ndanoita house girl ndiri ikoko. Saka ndobva ndakazwa kuti macomrades adzoka. Ndobva vatoya kwandaisenza. Kwandaita house girl ikoko. Vakadzoka kairi kekutanga achibva vodzoka kechipiri. Chinhu chandoziva chandakatanga kubvunza ndechekuti kubhudhatha vari kupi. Ndobva ndakazwa kuti kwanzi bhudhatha vakashayika kuZambia. Kechipiri zvikandotota kuti udzokere kuchikoro. Ndoda ndangoita grade 7 chete. Okay. Saka 1980 nje vandadzoka kuchikoro. Vandaona mukana wokudzoka kuchikoro. Vakanga vadzoka. Kumba mama kunzwa sei mchiziva kuti mune magamba maviri kunyange zvanyu rimwe racho risina kudzoka muchitarisa nekumbotorwa kwamaitwa nemasoja kwekwe? Yakanga iri happy time, yanga iri time isingabhilivhike kuti zvinhu izvi zvaitika zvechokwadi chokwadi. Prazika kufara kayaka kuti izvo hanzvadzi dzangu dzadzoka. Tikaka karipo kakasimba. Vakasikopa ndikati that confidence yandiri kutaura iyoyo mufamily ndokutanga kubuilda kwayakatanga kuita ikoko tiziva kuti aiwa ndiro kwamarimo. Unabvunza ndiro kwamarimo. Wazvona zvaita kunge marimo chimwe chinhu ka ndiro kwamarimo. Ndoka confidence kavakapa mufamily. Makapedzera kutaura rini namukoma weFred vasati vashaya? Ndakabva kuhospital vakamboti andibitwe kumaruta ndaendawo vanoita overnight ndichibva vazoendeswa kuHarare kwavanzi vanoita 12 days vachitora matest vachiita sei. Saka ndakaenda ndane 1 week ndabva pakazoshaya. Ndichitoda kutoenda the next day yava pakazoshaya yacho. Pakazoshaya. Ngatiti takamira tiri tu ini nhasi ndini weFred. Ndokuti hanzvadzi chichauda kungotaurawo nezvangu pamusoro pangu ndichiri mupenyu, ndikuenda ndichiziva kuti handitaura zvakati zvamusina kuvataurira vari vapenyu zvamungavataurire pazuva ranhasi. Chandaida kutaura kuna mudhara weFred ndechekuti vazive kukosha kwavakaita muupenyu hwangu kana kuti kwavanga vakaita muupenyu hwangu. Wati zvatakapinda through tiri tese zvinokwanisa kunge zvichidzimwa nechinhu chidiki diki chinokanganisika muupenyu, asi kuti munhu unge uchikoshesa zvinhu zvakafanana naizvozvo nekuona kukosha kwavo iye zvino vari kunzi havasipo nhasi. Takati tiri very close namudhara zvakanyanyisa nezvavakanga vakakoshera muupenyu hwangu zvavakaita kuti ndinge ndiri pandiri nhasi. Zvikurukuru nekukoshesa ukama ndozvinhu zvombona family yedu. Fred makamusiya ari makanika muchienda kuhondo ari kumasasa. Eka anga ari makanika. Ari makanika kudaro aisenza kugaraji pamasasa uko. Saka achisenza kumasasa isi pa group redu riari tiri kuziva kuti mumwe wedu anosenzera ku mumwe wedu it's all right no problem. Ndisaka ndati takaita kamisa chairman. Saka government yabata manje kuti pane zviri kuitika. Saka yaitsvaga I don't know how they got information yekuziva kuti uyu. Saka ndobva vanoisa mupurisa manje kumunhingirika kumutreka manje mupurisa vatora mapikicha yaari muhovhorozi achigadzira motikari ati uyu munhu wedu ari kuita sei ari kutumira vanhu asvikapo ubvaona papinda munhu akaita sei ndofunga vakatera ubva watera munhu uyo ubvaona kuti munhu yabuda aenda bozi Wilfred takata inini ndaenda kuBotswana ndakabva ndaita ndakabva ndamukontakita naDick Chikara anga representative weZANU-PF kuti
senzani munhu ini ndanyorerawo futi ndawataura kuti kana paine anoda kufamba kubva kuno anofamba akadai osvika pakati kuti ayambuke kusvika mubhotana saka ndo zvanga vakutedza saka uyu mupurisa waya manje azomira manje ndobva auya kuna Wilfred anzi iwe samani anzi picture wakuona here zvikanzi kanzi handiwe here zvikanzi ndini anzi ndini zvikanzi samani ini ndiri mupurisa zvandiri mupurisa inika ndiri kutokugadha iwe uda kutosungwa iwewe ndiuri kutumira vanhu kuzambia zvikanzi ndati ndikutaurire kuti unosungwa asi ini ndinoda kutenda izvozvi iwewe ukaramba uri munhu wasungwa buda ipoenda izvozvi totiza ini nditaurirewo ndofamba sei kuenda kupi iyo mupurisa manje ngatumwa iye manje nditaurirewo ndienda sei kuhondo zvikanzi alright waita hako and unofamba wakadai wenda unoona nhingi pakati nekwakati waenda zvikanimupurisa zvikanzi inda kutenda wozondiwanira ikoko asi iwe toteera mashure saka Wilfred ipapo pagare paya ndobva akumbira motikari rori musi iwoyo ndobva atakura zvinhu property yake yese ndobva aisa kumupa kwasekuru kwamurewa ndobva anokanda ikoko usiku achidzoka ikokoko patreni mukadzi anga asisandotuma mukadzi kuti tokwira achitotiza mukadzi achibva aenda ndobva anosangana mubhuro wayo ndobva vananga vaenda kuprimary hamene kwaakazoendawo nekwakaenda handi kwakandakaenda nako vanga vakutiza vakuenda ndobva vanobuda nekumamareserva ndobva azosanga dzamara unosvika kunana digirichika zvimwe zvinhu very important zvekuti izvo he recruited a lot of people vachibva zvatakataronga munhu vachibva vachiuya vachisvika ona dhikichikara vaona dhikichikara vazogadzira mandege matiketi titi vanokwira vaenda kuzambia saka uyu mupurisa vakazomboonana here kaginyo anzi agri akauya akasvika kwati akatopromotwa but ndofunga akazongofawo muhondo because a lot of people died agri akauya akatrainwa kutanzania inini ndazoona zvangu inini pane communication kwatakaita handichaziva kuti communication yakafamba seiyo because even mningino wangu ndakasangana naye but takaita communication ziva kuti munhu akazotumirwa nemudhara anga ari mupurisa ndeagri ainzi agri it's a long time but he came and we did that and I think some of the things to history to we can need to talk when we write the book and because management is a question enda kuti vanhu big question isingabvunzwe nemunhu kwaimimi mawo veterans makaa muri muhondo makaa musingarwari nechikosorwa here kana flu what happened because munhu akarwara neflu chikosorwa uchahotsira wati mukati pakati pedondo musoja womurungu akamirawo ku zvaifamba sei zvakafamba sei hapana nobody has ever asked that question nobody has ever asked that question zvakafamba sei hapana and I'm telling you ndopamba munozoona vanhu vachitaura nyaya yekuti pamwe midzimu yakanga ichita sei yaibatsira inini for the years, I think from 73, 74, 75, 76. And I know was experience as kana kuona kuna chikosora mwiki. Ndo. And
there is a time in kwatakata tiri kubva kwaipa hondo kumakuta uku tadzoka tadzika uku tiri pasi uku tazorora manji taiva 5 vamwe vapinda nekuku nekuku nepatakata itagara takati mwapo because it was military masoja wane vanga wakaita line uko kusaidi kwedu ku right side neku left side vabva vatisiyani pakati kicha iswana akabata pfudari kudai tapatawo ndaiona morotero tapira tikati anenge atanga apa titanga ipapo but they went. Saka Wilfred achitaura paanoti hondo yakamuomera kunyazoti yandi apa ndarwadzikana apa ndokona kana kusabuda ndepapi. Like I said, Wilfred was angasenza murusaka. Murusaka kwa pretty much better. Asi doko yaone hondo dzavo the politics. Azona ka. Saka zisiri zedu isi dzekufront the futi kunyanya. Azona. Vakanga vaine dzavo dzokuti nhasi toda kuuraya nhingi pakati pavo. Asi toda kuita nhingi pakati pavo. But in reality, where they came in contact with a bad situation was when they joined us in Mozambique. And at the same time, Zeta problem yekusungana, when we were actually having things moving swiftly, masoja achenda kuhondo, things were going on all right. But when you are arrested and then you are not no longer in control of your people. Yanga in a section yake, ana makanika, yana my driver. He was controlling it, or this and that, and then he was denied that. But he still told puta. Kwa ma situations akaoma. Ekuti mbamwe ndikakutaura kuti takakorola from 6 in the morning. Uchikurora kudai pamutunga gore kugomoronzi mutunga gore uchiti ukadai helicopter yakamira pamusoro masoja akarotona musoja anenge ari pamusoro pako kudai just going uchikwira uchipinda pakamuti umira wakatarisa kuti uyu munhu akanditarisa kako uku kwamuri kukwira uku kana uyo akakuona iwe you could just someone kuti endai kwaine rodhi kumusoro kongoisa masoja ekuku mongoro pasa. But we managed to cross. It was hard that one was hard. Right, nyaya imwe yatoda kupamhidzira pano is a question yekuti izvo taita land reform in Zimbabwe, which culminated into seizures of a lot of farms in different countries. Zatangira masosi iari watakataisa commander to lead the people of Zose after agreement and paya. But what happened now then? Takapuwa mafarms these people are given them farms, but without anything to use kuti ukwanise kuita production zvifambe. He's one of these guys, the same, except vanakatorwa mafarms vaine mari. Him and myself nevamwe vese vakapuwa mafarms maduku aya hapana waingonzi famu yako takupa ende wapuwa nemapepa offer letters, but without machinery, implements, money, nothing. All right, kwauya kurwara manje arwara uyu akapedzisira akubvisa court section by section tuduku twabvisa kuti awane mari yekunorapiswa kana kuti mari yekudya kana mari yeschool fees. So ndo matongero achida kumana. This is the story there. This is hataurei famu yake ploti yake akapera agovera vanhu vaimupa tumari. That's why today hatisi kufamu kwacho kwaakapuwa ikoko. Dai kwakuriko kuti akaita chakati nechakati, nothing. It's done nothing because he had nothing to live on.
no money. Wototsvaka ane mari yacho vaduku vakauya nemari ndipo kana 2000 3000 wokupa nzvimbo. This is the story. That's the think about it, comrades. Imi muchitaura is part of that. If you look back, pamunogona kuti apa we made mistakes, we could have done better. Yes, 1977. We're not supposed to let these guys vachipinda pa. Dai tango warwa kuipa po. One time wakabva pa pera pa. Dai makomedzese nazo makomedzese dai nasari free. Mara kwapedza se. Aiwa, dai takangozviita izvozvo. Takangoti vaeni vauya vakagara ichiri chinhu chemavo veterans vangu vabva kunze. Nekuti zvichemozvo taiziva zvichemo zvina kumboti. Kwete kuti tosikupa munhu akagara kuti hanzi naiti chichemo chedu tisurovhera. Anchisurovhera. Atoyambudzwa nespecial branch kuti enda kumaputo. Kuti hanzi chindisurovhera. Iye wotoziva mupurisa futi. Ndoti vamwe vacho nehatred yacho neya inozombogara yapera ba. Vamwe wana zvinosowo veterans avadi. Izvi zvakutendwa vachiparidzira mune vanhu nokuti vamusoro vaitore zvakanaka. Saka 1977 pake papinda sisi paka was not supposed to ite let out kuti regula that manengi power ichienda nevanhu vasina musoro. Dai akangoramba iri revolutionary dai nazvinosoka zvichemo zvedu dai zvisiri kunetsa sezvo zviri kuita nhasi. Kana even zvichemo zvema-ordinary people. Izvo zvinonetsa manje. Nekuti chamakaendera kuhondo chachi vauda kubvunzwa vacho nivo vanotaura zvisivi vanonyepa. Kutara kuti sunungure vanhu kuti sei kunyepa kwavanenge vachiita kuya kuti havana chinhu chavanoziva chakaenderwa kuhondo havachiziva. Very few, maybe we might get one or two. Vanokuzisa kuti vai vanhu vakanda. Vanhu vaingoda bedzi iyo transfer of power yacho niyo kuti power ngaibva urasimiri chena une munhu mutema full stop. Full stop and maintain the status. Chero power pangonzi ni pango ni. Na zvino ndozvikutoitika bedzi vanhu tungoro. Bona. Angabuda sei. Tangotaura zvinhu kuti kana udai ukachiita zvako handisina mazuva akawanda ndiri pasi pangu. Ndakuda kutaura kuti ashamani ndo zvazvinoita ndo zvakaita pasi wototsika mwe mapfudzi kuti zvifambe. Wakatitsikawo mapfudzi zvakafamba. Saka maoveterans akatsikwa mapfudzi zvakapera. Asiwo simple. Saka mistake unoziva mulife so hamungari kuti mistake iyo takaita very big mistake. And it happened and yatoitika tatoziva kuti izvo. We are likely to be talking, otherwise we dai takatangura on this same day. Okay. Saka ndio mafambira zvakaita. Madzoka makasotanga live yenyu sei? Makadzoka 79 kana 1980. After 19 pangonzi vanhu pa ceasefire pangonzi ceasefire vanhu ngwadzoka kuno patadzoka. Tangodzoka kuno. But well isisu segroup yese yezipa inge taiza kuti akatengeswa. Saka hatina kuzomboita futi kana even shungu yekujoina vanhu vatoziva kuti they are very wrong. Hakuna mumwe wedu vakabva uko vazhinji vedu takavazoona kuti tabva uko vatengesa ndosikojoina vatengesa revolution. Todi kunowana ndisikojoina hurumende kuno. Saka takasikomira kunze but ezvoti tajairirawo tangosvika tirimo muna vanhu vacho. Asi unoseziva kuti aiwa tikatengesa. Saka whatever we did zvinge zvisina anything. Maybe hangu for me it's okay vanhu vakazowana minda today vanhu vagara zvakanaka maminda mavanje. Ina handina kumbogara ndaenda kufunda kuti ndikisina mukana wekuti ndiende kufunda kwacho. Ndaitodawo kuenda kufunda kwacho but hauna kuzombogara ndaupiwa mukana wekuti kunzi uende kufunda kwacho because ndinenge ndine basa unofanira kuti ungochita basa rakati. Mitonzi niona vamwe 2 futi vari kufurana. Vamwe vangu vachitonziwa vanenge wako vese variko we cannot send the whole ninge house family kuti ende kufuranda.
no but uya indi sigawo kakabva unouraiwa nekuti ndakaenda uyepo ndindakamuuraisa maybe ndida ndisina kuenda neanga asingauraiwa okay nokuti waiziva kuti kutransport it's a very strategic ningi position inofanira kuti inge ine munhu wamunokontrora imi asingazogoni nemotikari saka warfare and transport iyoyo kana pasina inonetsa maningi saka ndo mafambiro atakaita kamaranda iwayo ende patakarasika topasiya futi and it's good zvayo kuti wauya ako uzotaura nyaya yacho maybe but kuti uchaisensa haichisina basa asi waifa kuti uziva idi chete kuti izvo zvino takaita maproblem parusaka isaka uraisa vanhu vakawanda member dzedare dzakafa kana mataura people never talk about those guys but vakafa havana kuuraiwa nemurungu. So in your own opinion vanhu ivava pangaitwe sei? Should there be a way wekuti mahero should they say kuti as a government should also say kuti vanhu vaiva vakafa kana nenzira iyi kuhondo mhuri dzavo dzavakasara dzavakasiya kuno kana kuti because vamwe vacho as you are saying now havana kana munda wacho makanga maendera kuhondo handiti da kunzi ndimuri kutonga mai vaita sei vanhu point bedzi yenge iripo yenge yandinofunga kuti iri very important kuti izvo dai vanhu takaramba tiine chatakaitaendera kuhondo ende chitakaita anofundira kuti kabvumirana kuti ichi ndo chatinoda kuti ite izvi zvinhu izvi ndio tiri kuti isusu kana chiti kutengesa zvaza tikuda kuti izvo hakusi kutengesa isachi kwakazoitwa handingati hangukutengeswa vanhu tavangodzokera pane zuro paya paya pekuti kadai ti Zambia semawaniro akataura Zambia kuzvitonga ndokatadzokera isusu tine vanhu vakandofira ikoko taifa kuti poro somehow kudzombi chete vanhu vacho kwete lip service yandinoona hangu ichitwa iwe kungoto vanhu ava unoziva vaitirewo zvakanaka vafiwo zvakanaka. Now question yati kuchemana ndekuti isu tese tikufa tiri very poor and tiri very tingochema welfare yedu hapachisina and zvinezvi musune zvakapamhidzirwa $40 minokati kupamhidzira kuti ndo bonus yedu I don't know saka ukatarisa kuti $40 panapa kundipa imani kuti uone kuti ndinenge hapana chanotenga but kupa munhu werusunungu mari $150 kuti anga achipona iwe yako kana kuti aise mubenzi make chete haikwani petrol. Question yenge iripo chete ndekuti kungopa rukudzo that bedzi that owner beguni mawo veterans kwete yavanotaura bai kungoti vanhu ava ngavafe zvakanaka chete vakasacrifice unoziva vasikana vese vakaenda uko hakuna akazombokwanisa kuti achate vana kuzobva kana kuchata inonzi kuchata hapana vasikana vese vakaenda uko hakana akazobva kufuta ari nhingi ari virgin futi zvese zvamutadzi kuzviziva zvese zvezvo kuti izvo vanhu vese munhu wese akaenda uko ese hatina kuzobva vamwe hata chikoro chavo that was the end of chikoro tazoona chikoro chegreen ichi chokungogara uchitaura kuti matactics dai but today ka vanhu kuti vaconsider kuti vanhu ava ndo zvavange vaita zvakuti afanira nezvaisitaitera maredhio ka vana simboti vachitaura kuti musafurirwe nezvinoda kuti uzoona kuti apa takafurirwa musafurirwe pane vanhu ava muri kuenda uko. But comrade Ndlovu, do you know kuti kana ndofunga munotofamba munotozvinzwa kuti an ordinary person to some extent akatovenga ewovet why education yapuwa nevaya vatatu vakaitwa imported vachiva kuno vaenda kuhondo vaya nekuti vanhu vacho ndivo vaigara vataura kuti ndine mbwa dzangu dzinoruma saka vakakuona vanotoziva kuti ndiye munhu ndo imbwa yacho inoruma hakusi kuti zvabva muromawo musangano yavanoitawo everywhere ndo vari kutaura zvinhu zvakafanana izvozvo
kuti vanhu vanouraya vanhu vakauraya vanhu vanoita zvese vakauti isa vanokurovai pana kuti mwana akafanira uyo angazichi anotofunga kuti chokwadi chikutoya kufunga kwenyu zvinopera here that kind of indoctrination yekuti you see another Zimbabwean as an enemy, you see another Zimbabwean as someone ada kutora nyika kuidzosera kuvarungu manga vakatiidzosera zvavo kudai kuti nyika chokutanga nyika haichadzokera baba system you cannot guarantee a system kuti iyo system iripo ndio ichasvika hamene zvinongoita zvimwe zvino kuti munhu akafanira so anzwa nyaya akafanira kutaura akangochinja zvinhu zvese inini manje wanzwa wagara nemunhu wanzwa wauti ndo zvakaitika zvinenge vanhu vakafira mahara unongoenda uchitaura kunozi join one on one haukwanisi kuti uite panapo kuti ndo zvicharamba zvakadaro anything can happen nenzira yekuti izvo we are still talking izvo ndiri kukupaiwo ndikutaura nemi iwe uchanotaurawo nanhingi unhingi anotaurawo nanhingi vanozoona kuti ndo zvinhu zvakaitika izvo nokuti shuwa vanhu vakafira mahara kana kuti vavigwe chaiyo isitaita basa rekuviga vanhu kuno kuviga ma-war veterans tichitotaura mutemo wekuti mutemo uripo mazuva ano autizivi kuti anga ainzani munhu wacho niyeye zita rake nehama dzake dziri kupi saka why should we talk about munhu wati saka association yenyu War Veterans Association of Zimbabwe ne Ministry of War Veterans basa renderei inongopawo lip service iyoyo yakafanira yekuti izvo tine association but for example autauro shuwa unoziva kuti mhungu inoruma iyo yakatomboruma nhingi akafa unganorara naye mubhedha kurara naye unogara neapeti yangu muno iwewe ungatogara nemhungu unoziva kuti inoruma yakatomboruma nhingi unogara nemunhu akafanira hazviite kana unofanira toonawo zvimwe zvezvinoita saka ma-war veterans association aripo ari toothless ese anenge achitwa ese nenzira yekuti izvo kadai ndiri naye will make them toothless also nenzira yekuti ndakawana vachiruma mumwe munhu sanobvisa mazino aditika no kwanhasi tataura toda kuzodzoka kupati 3 taakutaura the third chimurenga tambopa vanhu nguva yekudigesta ndizvozvo hati chimurenga chiri pano tautoreka kanika then unenge waakusangoziva kuti zvii zvakaitika anditika no nditira kukutendai nenguva yamatika kakani ani ndatenda zvikuru anditika
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magori mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.